Ari muwadhi yemadzimai abva kunosununguka aida kubirwa mwana wake. Magetsi akadzimwa and then something happened usiku uhu nanhasi achiri nemubvunzo. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pa Zim Untold Stories pande nchikupakurira nyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzinotyisa, nyaya dzekuti ukanzwa dzimwe unotadza wega kubhiliva kuti ichokwadi here, yet dzakatoitika asi dzakangoshaya anodzitsanangura. My name is Slick Nelikwan. Kana ngeri first time yako kuya pano ndokumbira kuti usakanganwa kusiya wa like, kusubscribe nekubaya notification icon iyo, so that whenever I upload a new video baba amumbopotswe. Zvinonzi kukurukura hunge wapotswa. Nhasi nyaya yedu inobva nechepaHarare apo pane mudzimai anotaura kuti mushure mekunge atakura pamuviri akaenda kuhospital inozikanwa nemukurumbira kuti anosununguka ariko. Asi apedza kusununguka mwana akazoonekwa kunzi mwana haana kuita tsvina. Saka zvakanzi kuti tikudischarge amai kuti muende kumba hazvikwanisike kuti zviitike. Ndobva vachitotransferiwa muwadhi yavange vari vachiendeswa muanother ward kuti vakwanise kumonita mwana. Asi mukadzi uyo anotsanangura kuti chakaitika usiku uhu chakamukatyamadza. Handidi kukupedzere nguva, ngatinyatsopindai munyaya yedu tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika. Mukoma, kune zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu zvokuti ukazvitaura kune vanenge vasina kusangana nazvo vanogona kutadza kuzvinzwisisa, but kune anenge akasangana nazvo anogona kuzvinzwisisa. 2011 ndakanga ndiine nhumbu, then ndakanga ndakanyoresa palocal clinic. Ndakanyoresa palocal clinic, ndaenda monthly checks for the pregnant. So time yandakazoenda I think yakanga yakuma 39 weeks vandaudzwa kunzi ndinofanira kuenda kuhospital, because ini ndaifunga kuti 39 but vaitaura kuti yakuma 40 to 41 weeks. Ndobva fine, pandaenda kuhospital. Ndasvika kuhospital ndakabva ndatoudzwa kuti handichakwanisi kudzokera because ndakutofanira kuinjuswa, which was okay. So first day ndakatorara zvakanaka, second day ndopandaitanga madoses angu ekuinjuswa. Saka ndakabvira kuinjuswa kubva makuseni, masikati, then kumanheru ndakabva ndatanga kunzwa masigns elabor, but pakanga pasina pain, but yakanga ingori bleeding yelabor. Then around 11 usiku zvakadzonzi Joni takufanira kudzika kuenda kulabor, because setup yehospital kune vanoziva vakasunungukira kuhospital kunoti kuleft side ndo kunongo kune mawards emadzimai vanenge vasati vasununguka, then pakati ndo panongo pane maoffices emasisters, then kuright ndo kunongo kune matoilets. So kana uda kuenda kutoilet you have to pass through in front of masisters. Saka vanoona kufamba kwavanenge vachiita kukwira nekudzika, vanotoona kuti pane vanhu vari kuita sei vari kurwadziwa, because kana munhu wemudzimai kana uchinge wakukwanisa time yako yekuti wakuda kunosununguka unoita mavisits ekutoilet akawanda. Saka vaitoona vanhu vari kufamba vari kumuvha, wotoziva kuti aiwa pane vanhu vari kurwadziwa. I think that's why vakaita that setup. So vakabva vataura kuti vari kurwadza vese ngatidzike tiende pasi. So ndakanga ndiri mumwe wevakanga vari pakati pekurwadziwa. Takadzika tikaenda pasi, ndakanotariswa, ndibva ndatoenda kulabor ward. Vana anoinjuswa zvekare kuti ndipushe mwana wangu zvakanaka, which was fine. Ndasununguka ndofunga kuti it was around 1 am. Ndobva zvanzi Joni, saka unoti wasununguka unobva waenda pabhenji vakutanga kunyora manems emwana, mameasurements, kuita sei, then kunozoita time yekuti munonzi chiendai kumabhedzi. So unotofanira kumhanya kumabhedzi kuti uwane nzvimbo, because mabhedzi anozarisa kumawadzi evanhu vasununguka, unogona kutorara pasi. Saka ini nekuda kwekuti ndakatanga kuita heavy bleeding before delivery, saka ndakanga ndisisina power. Saka pandakamhanya ndichienda ndakatosvika
mabhedzi apera. I think takanga tiri true taimhanya. Vana vanonge vachipushwa zvavo muzvimatroli, maunonge akangoiswa wakawanda, but imi mwana mai unofanira kumhanya ende kure. Unonge uchimhanya nekorido apa hauna kana 30 minutes kana 20 minutes wabva kusununguka, saka unonge usati wane power. So ndamhanya kwekwe ndasvika mabhedzi apera, tarara pasi, which was fine. Then mangwana makuseni vamwe vanga vabuda vaiva tichipa tazorara pamabhedhi. Saka panouya manesi makuseni vachitarisa paipai, ndakabva ndanziwo mwana wako haana kuita tsvina, saka hausi kuenda kumba. Vamwe vazhinji vakasununguka dhira ndikasununguka vakabva vadischargwa, bva kwasarawo vamwe vanga vaadmitwa nevamwe vanga vane mareasons. But ini ndakabva ndanzi nekuda kwekuti problem ingori pamwana, taakukwisa kuside ward. Pane kamwe karoom kana uchipinda pamain entrance hospital, uchipinda pamain entrance hospital kune left neright, panenge pakagara magadzi kumaternity. Ukatenda kuright kunoita kunge madhoo anenge 2 to your right or 3. Kune kakona kalast door kariko kakatarisana nematoilets. Madzimai vanokazi vakarumka ndikutaura idhoo rakatarisana nematoilets, rinongonzi side ward. Saka muside ward umu ndakaiswa tiri true kudaro. In fact handingati takaiswa true, ndakasvika mune mumwe mukadzi wani, but mukadzi uyu akanga asina mwana, achinzi mwana wake asununguka akashaya. Saka ini ndakanga ndine mwana, saka ndakatomboti but why is it vaita this setup yekuti vanondisa mune munhu asina mwana, ini ndine mwana ndichiyamwisa mwana anofila sei. But ndakangoti hapana zvekuita. Then vhisi yemasikati vanhu vakauya vakationa, even iye akavhisitirwawo zvakanaka. Munhu ayi anga ari ngochema, anga ari wechidiki, aingochema most of the time, munhu anga ari ngochema. Then vhisi yemanheru, vana baba vakauya vakaona vana vakaenda. Then manheru manje takanga taakutaura kubva makusena pane mukadzi weti asingataure, muno muchingori vanhu vachangosangana, but apa takanga taakutotaura zvafamba sei, mwana wangu akashaya pandikasununguka so. Saka tatoita paperwork nhasi yekuti apiswe. Sorry zvakanaka. Then manheru manje takarara. Time it was around to 12. Ndo pane nyaya yangu, it was around to 12. Ndakarara handiti mwana ndakatoyamwisa mwana ndichibva ndamuradzika maradzikiro atinonzi tite, kuti unoradzika mwana wopfunyira kuti mwana asadonhe. Saka ndayamwisa mwana ndakarara. Munoziva muzvere unongoshingobatwa nehope, but chandinoziva ndechekuti ndakarara ndikatarisa mudenga, ndakarara neside but face yakatarisa mudenga. Magetsi akadzima, kana wakatsinzinya urumba mune light rakadzima unotombovhura maziso. Saka ndakatovhura maziso ndatoti ndichingotaura mwoyo zvekungoti kumagetsi anotomboendawo kumahospitals, vandangotsinzinya masango. Saka hapana kumboita kana maminutes, ndakataura kuti pakaita maminutes anodarika 3 ka handinganyebe. Within 3 to 4 minutes ndichitotori mundangariro kudai light rakabva rabaga. Light parakabaka ndakabva ndasvinura. Pandakasvinura pane munhu anga akapfeka maworksuit ane safety shoe, ane maworksuit eblue nesafety shoe. Akabva ati anga akatosimudza mwana wangu, akabva ati ari munomu akamuka naimi, achibva agadzika mwana wangu pasi. Saka paakagadzika mwana wangu pasi akangoita 3 steps dzekuti 1 2 3 achitosvika padhoo achitobuda. But paakati ari munomu akamuka naimi, munhu akamudera ari muceiling. Ndakatonyatsonzwa voice riri muceiling rakatoti wanonokawo mhani iwewe. So kufunga kwangu ini ndakafunga kuti magetsi akanga asina kuenda, but light rakadzimirwa muceiling. Ndozvakaitika, light rakadzimirwa muceiling. Saka ini ndakabva ndati bhosi ndaive muhope. Saka ndikatoti naimi ndo vanhu vanoba mafoni, bata nemukadzi uya kuba mafoni. Mutoda kuba mafoni imi mama tobirwa mwana. Hamusi kuona kuti munhu, ndopandikatofunga kuti hazveshuwa munhu angatoita sei angatoba mwana, because ndiri kuona mwana wangu anga atomutakura ende anga atobvungunyuka pamagumbezi. Magumbezi akanga atosara anga akangobata mwana chete, zvimablankets zvanga zvatosara. Saka handizive kuti zvaizoita sei, ndaizofuma mwana, handitonzwisise nanhasi ndine mubvunzo. Saka chikazoitika ndikabva ndafonera murume wangu makuseni achibva vabva tanoona metron abva ati zvinhu zvakadaro zvaitika, very sorry, hatitombozive, very sorry, regai tunzwe nesecurity chichi. Saka ini nangu handaisaenda kwavaenda nemurume wangu bhosi ndaisara nemwana kuwadi. Ndopandikazonzwa murume wangu achitoti ngatiende kumba. Ndataura navo kuti we have to go home. Bva vati aiwa endai zvenyu, kana mwana asina kuita tsvina munhamba dzangu
hangu ndakupai tinongoti chizokomunicata. Saka nanhasi ndine mubvunzo kuti side ward rakanga riri deal here rakanga raitwa kuti ndiswe muside ward. Ko murume uyu akanga ari muceiling nemurume uyu vakapinda nekupi ende chii chaida kuzoitika? Nanhasi ndine mubvunzo. Ladies and gentlemen, funga mangozvinzwira. Nanhasi amai vachiri nemubvunzo kuti chii chakambonyatsoitika, kuti nanhasi kune vari kutobirwa vana here vari kumuzvipatara vasiri kutoziva kuti zviri kufamba sei. Imagine munhu akazongonzwa voice from the ceiling richitaura kuti uyu akamuka. Saka chifungai kuti dai vanga vasina kumuka, dai vasina kupepuka usiku uhu, chingadai chiri chii chakaitika. Dai nanhasi vachitongobhilivha kuti mwana wavo akafa. Since mwana angambonzi arwara, tyisa hama dzangu zvinokatyamadza. But this is Zim Untold Stories pano pa Slick Media TV. My name is Slick Nelkwan. Kana une nyaya yako yaunofeel kuti you want to share with the rest of the world, usatyeka kutibata pa number dzinoti 0777 448 050 0777 448 050. Until next time, I am out.